Amen. Amen. Tutendele ndo pasizo jakasaro tsikafundisi wenu. Mfundisi mugari na mai mstara mambo Yesu. Amen. Jagandi werenge scripture book kupabo Acts chapter 3. Acts chapter 3 from verse 1. I'll read. And Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the 9th hour. And a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called the Beautiful, to ask for alms from those entering the temple. Who, seeing Peter and John about to enter into the temple, asked for alms. And fixing his eyes on him with John, Peter said, "Look at us." So he gave them his attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus, rise up and walk." And he took him by the right hand, lifted him up. Immediately his feet and ankles and bones received strength. So he, leaping up, stood and walked and entered into the temple with them, walking, leaping, and praising God. All the people saw him walking and praising God. Then they knew that it was he who sat begging alms at the Beautiful gate of the temple. And they were filled with wonder and amazement at what had happened to him. Mutawe kupenye wenu shongolenye linotendapa linotitsura linotitsana kutifonesa muzita la Yesu Kristo wa Nazareta. Amen. Nyayandi nayo nasi nokati ko musori wa chinji takaye twanyaye kune murume waita kurwanya abazake undo sisi wapa gate the church ama chida zaipinda obchechi but vaingosiya munhu pagate niyo vachipinda muchechi vaisiya vanhu pagate handizive kuti vana vakatrasta panze kudarika chechi indava nokuti vaienda kuchechi votakura hama yavo but kutakura hama isene kuti vanoida hama but vanoida zvekuti havadi kupinda nayo kuchechi kureva kuti handizive kuti maybe naivo vaipindawo chechi but vangasingatrastewo chechi yacho vakatoona zviri nani kuti hama yedu iswere panze isu tiri mukati. Vaienda kuchechi naye but anga asingapinde muchechi aisiwa pagate iwo opinda mukati. Chida chikonzero chataurwa ndechekuti murume uyu une mari aida kuti ikandwe mundiro make. He was begging at the gate. Wakasarudza kuva ebega pachechi than kumaraini kana kune imwe nzvimbo. Challenge yandiri kuona ine murume uyu, he became a shareholder in the things of God. To the extent yekuti haadi mari yekubhawa, haadi mari yemuzera, anoda kuchechi. Especially vanhu vari kuenda kuchechi kunopa Mwari, iye ndiye waifanira kutanga atambidzwa Mwari asati awana. Zviri pachena kuti vanhu vari kuenda kuchechi vane kufaridza vatakura vane mari nezvishandwa zvinonoedza kuchechi, but pagedhi vakagarirwa nevamwe vakuru vanotanga vatora Mwari asati atora. Dambudziko remurume uyu rakaramba riripo kwenguva refu nekuda kwekuti anga asingane Mwari wacho but aida mari inoendeswa kwaMwari wacho. Nokuti kana dai aidawo Mwari aita hama dzangu kana ndagogara panapa ndawana mari ndozonditakura kuti pinde muchechi, but zvinotaridza kuti white trust outside
than inside kureva kuti anga asikade Mwari but aida benefits anowanikwa paMwari. So izvozvo ilife yevanhu vari muno but vari panze vakauya kuzotsvaka zvavangaitirwe naMwari, zvavangede kuti Mwari aite muupenyu hwavo, but ivo rudo naMwari wacho pasina. Munhu aisiwa pagedhi, vanhu vopinda mukati. Chaagarira pagedhi ane mari yaari kuwana kubva kuvanhu vari kupinda muchechi. Zvoda kuti akagara pasi akatoanalyza kuti kuchechi kune mari. Handingaende kunopema anyway, but I'll go to church. Bible vati daily vaimutakurwa kuti anga asingarove pagedhi aingorova muchechi, but pagedhi rechurch aiuya. Kureva kuti life yemunhu nguva ari muno wekuti iwewe haurove uri kumba kana kuti uri panze, unorova pakuti hauna kuinga Mwari wacho but wakainga kuzofellowshipa, kuzosangana nevanhu vari kuinga Mwari wacho. Nokuti akainga Mwari anoita zvakwamwari, but asina kuinga Mwari ari muchechi anoita zvevanhu iye ari muchechi. Zvinoita kuti pawakauya muno hauna zvaMwari zvauri kuita, asi une zvevanhu kunyanya kuita not wakatouya you became part of us, but nyaya yako hainaina Mwari wacho. Unenge wakaziva kuti ukaita vanhu shamwari dzekuenda kuchechi dziri nani, ukaita naSamuel vanoenda kuchechi vari nani, kwete kuti ukaita Mwari aiwa, but wakaziva kuti vanhu vekuchechi vari right. So murume uyu aitotakurwawo daily but ainochetwa pagedhi vanhu vopinda mukati. Chinangwa chake anga ane dambudziko rake akasvika paclass sector, saka anga asikade the way out of the challenge but aingoda how to manage the challenge. Mari haina kumupa makumbo kana kufamba, he was a paralyzed man. Mari akaita kuti awane chekudya iye asingafambe. Zvoti akasvika palevel yekugamuchira kuti dambudziko iri nderangu ende handichabuda marini but I need an assistance, kungopiwawo mari yekuti ndigone kurarama pandichirarama ndine dambudziko rangu. Wakagamuchira dambudziko rake. It's one thing kuva nedambudziko, it's another thing to accept that this is my life, this is me. Mukadzi weshune akapiwa opportunity naElisha, chii chaunoda nekuda kwezvakanaka zvawaita, ndokubva ati I'm okay. Gehazi ndiye akazotaura pamba pano hapana mwana. Zvoda kuti mukadzi anga asvika palevel yekuti zvemwana zvakaramba. Kana nyamba angapiwa opportunity neprofeti nemunhu waMwari, haana kutaura issue inomunetsa dambudziko rake, akati I'm okay. Tine vanhu vasvika palevel yekuti they are now managing, zvekuti vanotoda kutoziviswa kuti chauri kumanage ichi dambudziko you are not okay. Ndinoti kana taakuenda svika kuweekend kunoona mama wangu anogara kumusha kunzikokosha, so tinovafonera mama tiri kuuya so that vanogona kuprepare school or something. So vanotopinda mukitchen maybe 2 hours down the line variko misiri munoti kuenda kumba. Patinosvika kumba, patinomupindawo mukitchen vapfana haite 5 minutes neni wanogona kuita 10 minutes ndirimo utsi. Unoona vapfana vese vakudakadza vakukomplaina mune utsi, but muchemberi apinda imomo 2 hours no complain. Ndoma akatogara, ndoma ari kubika ari, misodzi haichabuda mumaziso, haacharaudzwa neutsi. So kare ndakafungidzira kuti muchemberi vakasimba kudarika isusu. Ndikazodiscover kuti aiwa takafanana, chatakasiyana, vagara muutsi for a long time. The damage has become a lifestyle. Zvekuti pavari kusabuda misodzi mumaziso hakusi kusimba. Idambudziko rekuti pavakatotanga kugara kumusha vaitombobudawo misodzi neutsi. But the system iyo yakasvika pakudamejwa. Zvekuti vakatofungidzira kuti right havachanetswa neutsi. Kamba utsi hausi right hunonetsa. But pane pekuti ukaujaira, maybe you understand it this way. Unoziva kuti munhu akagara murima for a long time anoona. Rima irima kumunhu mutsva apinda mumba. Kuna agara murima for a long time, ndaiti ndingatuma nabhonzi pinda mbomutora kapu. Ndaingomira padhoo ndichitya, ndodzikira kuti ndaishaya. Vaindibata ruoko, wopinda neni, wotora kapu, murima imo. Woti chii, mutasira kumberi. Zvoreva kuti pane lifestyle yavanosvika pakugamuchira. Inoita kuti rima riite kunge light. Saka uchiona even nhamu chaiyo ikanyanya, une zvinhu zvaunoadjasta sekunge wakashinga. Hauchatomboziva kuti ndikasadya masikati ndatomisa emio, unoziva nditakororera kuma 5-5. Kwauri hakusi kushaya iwo, kwauri kumanage. Machallenges anosvika palevel yekuti it becomes a lifestyle. Unotoda munhu anokuudza kuti ndo nhamu yacho, kwauri it's okay. Watone mukutaura kwekuti so long life. But I don't know munhu wese unoda zvakanaka, munhu wese ari wired for the best.
munhu wese ari wired for good things. Saka uchiona dzimba dzakabwera kubucha sawa mamai vachitenga mabhonzo. Vakatobhadhara mari vatokwasha toda mabhonzo. Pavakapiwa mabhonzo vakakomborera kuti haana nyama. Vati murude chi mabhonzo. Vati pavakapiwa mabhonzo vakatokwasha haana kana kanyama. Zvoda kuti nyama vanotoida. Pfungwa yavo iri kuda nyama. Vati mari yavo yakwana mabhonzo. Saka kuratidza kuti pfungwa yavo iri kuda nyama. Even vapiwa zvavari kuda vanotaura zviri mupfungwa dzavo. Which means everybody is wired for the best. Saka sometimes machallenges anoita kuti uite settle for less. Zvoita sekunge ndozvawakagamuchira zvaunoda. Murume uyu ane dambudziko haafambe, but haashanda kana zvehini kana everything. Nokuti hini ndakatowanikwa muna Jesu mukereke vanofanira kupinda. But asvika palevel kuti ndipei mari yacho, vanonditakura, but I will remain paralyzed with my money. But Maria haisi kugadzirisa dambudziko rake, anoramba aine dambudziko. So one day Peter and John vakanonoka kuuya kuchechi. Saka sometimes kunonoka kuri prophetic. Nokuti Bibheri rinoti murume ndiye akatanga kushinga akasiwa pagate. Peter and John ndobva vazouyawo. Tinoda Peter and John vakatangira murume. Saka unoti munguva kukasika kunoita kuti dambudziko rako rigone kuzosorovha. Nekuda kwekuti murume ndiye akakasika akasvika kugara pagate. Akapinda muchechi ndopakamira Peter. Vhangeri raPeter ndinoda ndichallenge kuti ndiparidze. Ari kuparidza vhangeri risingadiwe. Nokuti rinodiwa nemunhu akaisa ndiro apa akamirira mari. Ndekunzwa vanhu vane mwoyo nezvaakagarira ipapo. So kana ari pagedhi aine ndiro yake akagara kuti mari ikanhoo. Wese anouya achiisa mari anoona kuti munhu yanonamata munhu yari right. But pakasvika Peter ndokubva ati silver and gold I do not have. Miracle haisati yaitwa pakutaurwa message iri against chaakagarira. Dei rakafamba murume pakatanga paparidzwa raasingade. Problem yako ndeyekuti raunoda ndoravakakuita zvauri izvi. Saka usingade kugamuchira rausingade ringachinje zvauri. Ini kuchikoro ndaivenga ticha anorova. Waibva ndaifudza kuti kungorohwa tinazotaiwa ane shungu dzekuti ndiverenge ndibudirire ramangwana riite zvakanaka. Asingarove ndiye ari more dangerous, but ndiye wandaida. Bhozi asingarova ari kuti nandikurove, but future uchakurova. So future manje inorova iwewe, vana vako, adzimai vako, inzwa mukadzi wedofo, mwana wedofo, unorovesa vanhu vakawanda. Pawaifanirwa kurohwa uri one, unenge wakurovesa musha wese. Kureva kuti zvakaita kuti upenyu hwangu huome, zvinhu zvandaida. Dai ndakagamuchira zvatisingade, dai ndakurarama wandinoda. Vhangeri repaBeautiful Gate rakagarirwa nemurume uyu ndere mari mundiro. Chese chichiri against mari mundiro ndochaakamata. Ndosaka anotakura plate yacho akanogara pagate. But dei raakafamba dambudziko rikapera pakaparidzwa raasingade. Ngwarira kuti raunoda ndorakukuvadza. Yeti raunoda racho rinokuisira mari mundiro. But zvomunyanyobisa munhu anogona kufamba. This man was paralyzed. Chaakagarira apa imari yemundiro. But dei akachinja life pakashumirwa nekunzi mari yacho hapana. Kureva kuti murume uyu asati asimudzwa, asati ane simba, paakanzwa vhangeri rekuti mari hapana, kusvika kwavo akafungei. Akanyatsodzwa kuti ava ndovasingana matende havana mwoyo neni. Vamwe vese mari yavo vakanyarara vachipinda muchechi, but vada kundishamisira pamberi pavo kuti mari hapana. Iye achitoziva kuti ndo yandakagarira pano. Ufunge zvatinoda zvimwe zvacho zvinotikuwadza, but zvinotinakidza nokuti tinozvida. Kusvika tamachiwa takura taakugona kugamuchira zvatisingade zvakanakira upenyu hwedu. So far ndakabviswa mazino 5. Handina mazino 5 kukarwa. Chakaita kuti ndiluze mazino iwayo kalifestyle ndakadevelopa ndiri mufana. Masweets, machocolates, sugar, everything zvinotapira zvandairova. Ndakatapirirwa zvokuti izvezvi ndaakutadza kutapirirwa. Ukaona ndisina mazino mukanwa, isaini kuti pane pandakatapirirwa zvandasikafanirwa kutapirirwa nazvo. But zvandairambidwa ndaitoenda nerwesini ndotonga shuga yacho ndotendera usini ndotonga machocolates ndodini ndachiita zvekuba ndisingazoendi ndiri kupfudira mazino. So there are times yekuti zvaunoda ndozvakusvitsa muupenyu hwausingade. Wakufanirwa kumachiwa kuti ugamuchire zvausingade zvinogadzira zvaunoda.
Silver and gold I do not have. Mumind make nofunga makapinda vangere kuti ndo masatanista. Avana moyo nemunhu. Avana tsitsi apo zviti disciples apostles but vari kurovana torira against zvandiri kudamba navo. Musi uchapaidzwa rawo singade ukawirana nawo naona usimuka. Rinokusumudza bhururu rinorwadza. Rinokusimudza rakatakura process is so painful. Daitaura panewe gathering yevarume so ndati varume tofana kuadopta mindset nevakadzi. Anonzwa vakadzi vachiti kuzvara kunorwadza, kubereka kunorwadza. Ichokwadi but havasiyi. Zvinoita kuti varegere kusiya vaka-understand the blessing behind the pain. Chimwe achitokuti kuzvara kunorwadza unoona next year achikusha zvacho. Munhu airevesero. Aitorevesa zvinorwadza but anoziva the blessing behind the pain. So kune imwe pain yekuti it must be part of you kuti ugone kuenjoy something in your life. Hama dzangu zvatinoda zvatikuvadza. Vese vakaisa mari mundiro vakapinda muchechi ndokunga vaitohagwa kana murume yaisiwa achinyemwerera. But pakazouya munhu ane message yekuti muchinda uyu haasi kuzofara. Silver and gold hapana. Iwe wakagarirei silver and gold? Chiri kunzi hachipochi. Ndokunga mufungwa make akati kana musina fambisa ivo munozvitaurirei. Kuda kundirwadzisa ivo. Kana musina mari pano ndakagarira mari ngopfurai mupinde muchechi. But haina kugumira pamessage yekuti silver and gold hapana. Murume uyu une chinhu chaakadzidziswa, akadzidziswa kutarisa. Remember, this man is not blind. But ndadaverenga rati Peter akati pari look at us. Titarisa. Bible rinototi pavakasvika murume uyu akatovaona. But akudzidziswa mamwe maonero akachinja upenyu hwake. Look at us. Peter and John varipo 2. But chakachinja life yemurume uyu pakaintroducwa the third person ari kunzi Jesus. Kuda kuti kana wakuona zvisingaoneke naturally life yako inotransforma. Nokuti paari kunzi look at us is not a blind person. Paari kunzi look at us ari kuda kunzwa kunzi uri kuziva here kuti hatisi tu. Tine murume watinaye anonzi Jesu. Wekuti kana wakumuona wakumutenda haurambe wakagara pawakagara. Life yako inochinjwa nemunhu watinaye. But Bible rati this man was expecting something. Chimwe chino. But musi wakachinja life haana kupiwa that something. Akapiwa someone in the name of Jesus. But I want you to describe the incident here. Bible not Peter paakasvika pari akati look at us. Ndokubva ati silver and gold atira. Bible rangu rati ndokubva abata murume uyu. Acts chapter 3 verse 7. Zvanzi akamubata ruoko rwake. Ndokubva amusimudza. Vhangeri raudzwa nderekuti in the name of Jesus rise up and walk. Murume uyu haana kusimuka nokuti pataurwa zita raJesu rine simba kuti asimuke. Bible rangu rati and Peter stretched his right hand and raised this man up. Simba rakatanga kushanda mulife yemurume uyu harisina Jesu ataurwa. Ndera Peter ataura Jesu. I want to describe something here. In the name of Jesus rise. Bible rangu kuti murume ndokubva asimuka. Peter apedza kutaura zita raJesu uye nekusimuka kwemurume. Zvanzi akastretcha ruoko rwake ndokubva abata murume uyu akamusimudza. Murume uyu haana kusimudzwa nezita raJesu. Nyangwe paparidzwa kunzi in the name of Jesus rise. Baba usindizwa I need to read. Because it's a bit confusing and also by the rush. I need to read. The Lord only batsing with the open evangelical say papa. Acts chapter 3 verse 7. And he took him by the right hand, lifted him up, and immediately his ankles and bones received strength. Kuryangu the zita raJesu rakapa munhu simba asimudzwa na Peter. Pane zvakatsama ngurenga baba. Vhangeri raPeter nderekuti rise up. In the name of Jesus rise up. And the man did not rise. Kwete kuti zita raJesu harina simba. But uchaona kuti simba rakazouya kumurume uyu nekuda kwokuti Peter wacho anomutenda kuti zvandataura zvinoita. Saka proof yekuti ndinozvitenda ndakutotanga kudemonstrata nerangu kuti Mwari vaona kuti ndiri
ndiri serious nelife yemurume. Murume uyu anakuwa na simba akagara, akawana simba asimudzwa. Problem church haina the right hand to raise people. It's just preach Jesus to give people power. Yet Jesus is waiting for my power to rise somebody so that he can receive strength. Murume akawana simba asimudzwa. Amen. Nakusimudzwa nesimba raKristu raparidzwa. Akasimudzwa naPeter aparidza. He stretched out his right hand. Problem here, we talk much about Jesus, but we don't care much about people who are preaching, who we are preaching to. Zvoreva kuti mune vamwe vanhu vakaparidzira vakasatenda. Nenda uye kuti hauna ruoko rwerudyi runosumudzirawo vamwe. Ndaitava nezuro nyaya gogo wangu kudombosha waiti kana vakunamata vaindi namatirasiri. Vamwe vakakomplaina ndobva vaudzwa kutenge shuga. Tramwa anotengera shuga. Kuda kuti shuga kwavari harisi vhangeri, ishuga chaichayo. But shuga iyo yakaita kuti vawane simba nekuti vataure zita rangu pavanonamata. Which means sugar became my right hand. Kuraise faith yagogo kuti vazoreceive power. Vamwe vanhu vanofanirwa kuona Mwari nezvaunoita kudarika zvaunotaura. The right hand is missing. We talk about the power of Jesus and our power is reserved. We wait for the not means one room ya apinde mchurch ka. Zvekuti in the name of Jesus rise hazvizive munhu wepanze. Angasingapinde church yatogara panze. Saka yataurwa message ndeyemukati. Saka vepanze manje vanoda both message action. Vepanze vanotoda kutoudzwa kuti Mwari akanaka but kana asina bhutsu anotokumirwa bhutsu opiwa. Anotozoona kunaka kwaMwari nebhutsu. Luke chapter 5. Peter vabata hove dzakawanda. Zvanzi akawira mutsoka dzaJesu akati shevhai pano ndiri mutadzi. Jesu akaparidza ari bhoti raPeter. Peter haana kuona kutadza kwake. Kusvika paakabata hove dzakawanda. Zvanzi akawira mutsoka dzaJesu akati bvai pano ndiri mutadzi. Chakaminista mulife yaPeter is message ifish. Why? Nekuda kuti Bible rako zvoti pavakakanda mambure kwakadzika, their nets began to break. Maneti akatanga kubvaruka, but havana kuluza fish. You know kuti kana maneti abvaruka, fish dzinobuda. Chakaita kuti vabate hove dzakawanda nemambure akabvaruka. Ipicture yekuti haasi kubata hove nemambure, asi kuti hove dzakabatira pamambure. Zvoreva kuti akatanga kuona kuita kwaMwari kuri unique. He is a professional fisherman. He knows kuti kana neti rabvaruka you don't catch even one. Because paboboka ndo panotiza nefishi dzichibuda. Saka paakaona vabata hove nemambure akabvaruka, akabvaziva kuti murume uyu ndiMwari nokuti munana waaita hauitike mutamo. Hove dzikawana opportunity yekutiza neti rabvaruka hadzirambe dzakabatirira. So which means demonstration of this miracle ndo yakaita Peter kutaudza Jesu kuti shendere mutadzi. Vanhu vari kunze uku vakanzwa tichitaura Jesu haisi nyaya, but vakaona takuita. So the right hand of Peter is what the church must do to the community. Amen. For God to change the community, the church must be the right hand that will raise people. Tataura Jesu hatina kudemonstrate Jesu watinaye. Peter ndiye atanga kutenda kuti wandiri kutaura anozviita, kana akatononoka kuzviita ndokusumudza ndiri. Simba raPeter risine miracle, simba raPeter physical power to raise this man. So murume kana asimuka, Bible wakasimuka akataka kushetuka achitofamba ndobva atopinda mukereke. But zvanzi akaberekwa akadaro from the mother's womb asingafambe. Process yemunhu kana aberekwa anokambaira. Process yemunhu anodzidziswa kufamba nekubalansa. Ozotaka kutofamba achitodora. This man anobvira akambaira, anobvira adzidziswa kufamba. But paakawana simba raMwari ane mastage akajamba mulife. Ndauya kuzoparidza dzimwe nyasha dzekuti zvingatore nguva kune vamwe, but the hand of God must make you skip some. Kune mamwe mastages ekuti unozonga ukasvika apa unozodai, ukasvika apa unozodai. Vanhu ngavashamisika kuti kwese uko hauna kuenda, zvese hauna kuita, but imba yatovakwa mungwara hauna maconnections, hauna kudii. Kune mastage ekuti nyasha dzikakubata you become a testimony. Nokuti varume paBethsaida wese aipora paBethsaida aipinda mumvura, but murume akaporeswa naJesu anobvira apinda mumvura. Kureva kuti yako kana Mwari vasangana newe ine mastage ainojamba. Wese akaporeswa paBethsaida, heBethsaida otherwise, nokuti vaitanga vatopinda
kupinda mumvura. But murume akataurwa naye naJesu haana kuti dive akanzi rise. Yours must have a difference. Anapita vari vega vaibata hove vachitengesa kuti vawane mari. But paakasangana naJesu pachidiwa mutero wetemberi akati kana wabata hove vhura mukanwa ine mari. Zvoreva kuti hove ndo dzakati akubhadhara dzega. Vaibata hove kuti vatengese vawane mari. But paangana Jesu akanzi ukabata hove usatengese ine mari yacho. There must be a stage inotapa. Pane kuti utsvage customer, hove yacho ndo yatoo customer futi. Hove wabata ndobva yakupa nemari yacho pamusoro. There must be a stage inoitwa neminana nenyasha kamari. Zekuti vanhu vakakutarisa vanoramba kuti aiwa unofanira kutanga wadai wazikanwa naningi wozopromotwa wozoenda. But ruoko rwaJehovha rwakasimudza munhu zvanzi iwe waukamba irewo nokuti simba raMwari ramuruoko rwako. Iwe wakutiswe kumira this man was raised. Ndobva atotanga kufamba. Kune stage nokuti dzvaki zvinoembarasa kuone murume mukuru anendebva achikambaira. This man angakura over 40 years ukaverenga fedha, which means zvaita kuti aporeswe obva anzi but mastage hausina kuita chitangire. Imagine mwana 40 years achikambaira. But Mwari vakati tunda kubvisa kunyadziswa ungaitike mulife mako. Handiziva ndi kushumira muupenyu hwako. Pane kumwe kunyadziswa Mwari kwaanofanirwa kubvisa. Haufanirwa kudzokera kumashure fuurira mberi. Nekuda kwekuti kune dzimwe nyasha dzekuti Mwari kana vakuitira kune mastage aunofanirwa kushetuka. Zvakadzidzirwa nevamwe makore. Kana nyasha dzakubata zvinoitika nenguva diki. Zvinotora nguva refu kwauri Mwari ngaakupe nyasha zvitore nguva diki. Zita raJesu ngariite simba muupenyu hwako. To an extent yekuti vamwe vanhu zvanzi paakapinda mutemberi people vanhu vakashamisika. I want to see another blessing apihwa murume wake. Atanga kuuya pachechi vanhu vaipinda muchechi vakamupa mari. Which means that day akane double blessing. He had money, he had also the miracle. Zvoreva kuti wakatombononokerwa naanapita kutanga waita mari yako. Toda kuti kana wakufamba ufambe uine mari yako. Nekuda kwekuti kana takusimudza usina chinhu ungazova futi a beggar. Remember he was a beggar. Nekuda kwekuti anga asingafamba achanga rubatsiro. But paakasimudzwa akatosimudzwa akolekta kugara. Mwari ngaakupe nyasha. Mwari ngaapinde muhomwe dzako. Mwari ngaakupe double favor. Murume uyu haana kungofamba bedzi but akafamba aine mari yacho. I know kuti kune vanhu vanga vakuda mari kavhari. Why? Because kana wamupa nokuti akaremara 2 minutes ukazonoti haana unenge wada kunegotiate naye kuti pa 50 yangu chiripo 20 aiwa wakufamba iwe. But one thing I know murume wakaitirwa favor zvokuti vanhu vari muchechi vakanetseka naye kuti zvii zvaitika panze. Saka ndinofara kuti munhu nana uda kuitika muchechi wakaitirwa panze nekuda kwokuti panze pane nyaya nokuti paaigara pagedhi apo haana kubvira aona zvinhu zvakadaro. Mwari ngaaite zvinhu zvisati zvaonekwa kumaraini kwenyu. Mwari ngaaite zvinhu zvisati zvaonekwa kumusha kwenyu. Ngachipandire pauri. So this man was raised. Kune mamwe mastage anofanira kupindana nawo ekukambaira ekudzidzira nokuti asati azviita. But kune nyasha dzamubata to an extent yekuti akapinda muchechi achifamba. Imagine vanhu vamutakura vachiuya kuchechi akudzokera ega. Remember vaimutakura vaibenefita nokuti kana machitakura ndopiwa mari muri mashareholder tadzokera kumba tinoverekera percentage. Kune mweechina yakajaira kutora pauri. Mwari ngaakupe nyasha dzekuti kana wazvibata zvazvako hakuna fanira kuya nerweseri, hakuna fanira kutsvaga bribe. May that blessing ikave vese vada kutora kubva mauri. Murume uyu ane vanhu vaimutakura zviri pachena kuti vanhu havane kachikamu kavaiwana. Bosi aidzoka kumba ine mari. Saka vaimutakura vaimudza shamwari kuti uite mari. Ndoka vamwe vaita machuti ekumutakura bo zvaibhadhara. Kune vanhu vanobhiliva kuti as long as we have a problem zvavo zvinoita. Kune vanhu vanotenda kuti nhamo yako inofanira kuva benefit. Saka vaitofara kuti akaremara tomutakura tomusiya pagedhi kana adzokera kumba pamari tiriitesu. So Peter na John vakasvika ipapo ndobva vaparidza raasingade.
rapedza kupa zuva raasingade pakaitwa zvaanoda. So ndiri kukonekta zvinhu zvausingade ndozvakatakura zvaunonyanyodisi. Mwari akupa meso mweya, akupa nyasha dzekugona kuteerera nekutenda kuti zvinhu zvandizvifarire asi zvakafanirwa kuti zviitwe. Wai zvinorema nekurwadza kazhinji zvinangodaro zvakatakura kunyerukirwa muupenyu hwako. I connect na Matthew 28, Matthew 11:28. Painoti uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupa izororo. Ndakati vhesi iyo yaenda ndichechi muzare bozi vanhu vakaremerwa nevanotoda kuzorora. Vhesi iyo pachayo ukasaparidza zvakawanda vanhu vakaremerwa ufunge uyai kwandiri makaneta makaremerwa ndichakupa izororo. Kuchechi ndobva kwazara. Chakazoita kuti kuchechi kwazara vanhu vazoonekwa vari vashoma mangwana. Vhesi 29 inoti kudii takura ijoki rako. Iwaudzwa kutura vhesi 29 yakuchitakura futi. Chidwa kuti takurai joki rangu nokuti rakareruka. Which means secret yekurerukirwa kutakura. Sa problem yazhinji vanoda kutura havadi kutakura. Kurerukirwa kwako kutakura the assignment of God in your life. Protection and blessing yeupenyu hwako yakavigwa pakuita zvaunofanirwa kuita muimba yaMwari. Carry my yoke for it is light, which means security and blessing yeupenyu hwako inyaya yekutakura. And sei Jesu anotakura zvangu nekuti zvakareruka. Chinoita kuti uzive kuti zvinhu zvakareruka kana watakura inyaya the blessing after kutakura kwako. Ufunge vazhinji vatinoda kuti mai vari successful vakaita zvatisingade kuita isusu. Pane discipline iri involved kuti vagone kuachiva zvinhu zvatinofungidzira kuti zvinongoachivika it easy. There is pain involved. Uchaona kuti pain izwe kuti marwadzo handina kutanga kukerechisa mubhaibheri nokuti vanhu vangatadzira Mwari. Bhaibheri rinoti muGenesis 3:15 Mwari vachitaura naEve vanoti I will increase pain in child bearing. Ndichawedzera marwadzo pakupona. Kuwedzera hakusi kuintroduce. Unoti munhu agara achirwadziwa pakupona. So paakatadzira Mwari zvanzi ndichawedzera, which means there was pain designed by God to give birth. There was pain. So unatadza ndobanzi ndichawedzera marwadzo pakupona, which means pakupona paitova nemarwadzo. So to give birth is to achieve. To give birth to a dream and a blessing, kuachieve. So that there is pain involved. Pain iyoyo inodemanda endurance and discipline for you to achieve. Vazhinji vese vanoyemura nezvaunofarira zviye vakava involved muzvinhu zviri painful zvaidemanda discipline zvokuti newe unonzwa sekunge they were wasting time and hazviite nokunakisa. Ndiri kuchikoro kwandakafoira umwongo wakapasa but kupasa ndaida ndopandakadiscover kuti kuda is not enough. Kuda kukomborerwa naMwari is not enough. Hazvina guarantee kuti unokomborerwa nokuti unoda. Pane zviri involved kana wada the discipline part of it. Kana wada kubudirira unosadza unoverenga but ukangoda woregera kuverenga kuda is not enough. Kana wada kuti Mwari vakukomborere you must know what to do. And zvaunofanira kuita zvacho hazvinakidzi. Zvizhinji zvatikuvadza zvinhu zvinotinakidza. Pavakanzi michero uyu musadye havana kurambidzwa muti weminzwa vakarambidzwa muti une michero michero yacho ichitoibva. Which means paidemandwa discipline kuda kuti wega unozviudza kuti wakaibva hawo but tadzisabata. So muchero uyu unotodyika and kana waudya une mabenefits awo but une disadvantage one unodzimba mugadheni. So dai vakaziva kuti tinodzimba mugadheni vaimaintaina zvavakanzi naMwari. So zvinoti discipline pachayo ine nyaya. Discipline inoinvolva kuudzwa zvausingade. Ndaita mabhora chaita kuti ndirovhe kutraining unobowa chitorwara munomhanya munoitwa maexercise anorwadza. Chandinoda kungokika bhora racho but wese ari successful pakutamba bhora iresult yeexercise zvinoitwa kwete neimwe timu vari vega kutraining. Wese unoona akasimba kana aenda kujimu haasviki kugara pacheya. Kana aenda kujimu anotakura zvinorwadza zvinorema achidii zvokuti wobva ukapindamo unomunzwira tsitsi. Kusimba kwese kwaunoyemura kwatinoti monya kuye kuzvirwadzisa. Vanhu vai vanenge vakarwadziwa kuona vakufamba kudaiso vakarwadziwa zvakanyanya. So zvimwe zvaunoadmire nekuyemura mulife
against your life. Unapochamuza watu wakuri siwa yo jatafambira. Sababu mara mmoja roho yo unataka enda pale. Pale latino karirais. Pale latino oda. Pale shukuru kanzi sai wana siku mkati ni wasireti. Chase chini blessing ahead. Sasa Yesu anatuweza hapa nini? Must carry his own cross. Cross is a bit of pain, but pain that leads to glory. Sometimes even the Satan worship, our spiritual success for those Satanists. Kuna mambo manita shlo, what a still kiko. Wewe unaona kwa hali kwa Satan, hadi ma sacrifice anachikisha ebura ni wabeki. Every side na unaona mtizi na kama kuenda. Ni a story of safari ile yatawo. Wewe sasa kama rituals ana modern reaction. But anyenyaza alo kwa tino connect kwa Maria zino waza. Jungana musuza msoro sana sitora msoro ukai. Washibaya ngai laki. Baba laki. Bro, life pachayo. You need to be strong. Joshua means namari. Be strong and courageous. Don't worry. I'm your strength. Kana watu na kufanga nini? Na toda wanu wali tough. Jesus wanoda kwa achieve my life. Chine a tough moment. You are not going involved. Ashina kids. Kuwa soccer star. Chino involve discipline and training. Kutuzo star. Shiku badare. But kwa muda utamba bora. Usikade training. Unonzi bruiser. Utakini mabuza wale wanotaka bora but usikade training. Wale wote watu tutatopana ni Fernando Brown. Kwa tani timu cheche yetu. Isaka na Saturday bora. Ukaniona ni mabuza ndio kwa watu mwanamsha mara. Mwanamsha kwa bora. Kwa sababu yesi bora ile. Abasi siri, abadi discipline yacho. So basically unofunga ya success. You must see how the garama ship is not need of success. Of the result you open your way with choice. Target choice, my choice is actually very dangerous. Our mind is so entertaining, but add a harm to your destiny and my destiny. I want to answer. Ufunge pa utaka mshina show singani. Uchana my life you not mine. Lakuru mukana machiko gari na mara. Enyewesa moyo chukutandira mali. Unafosi no kwa fambo. Amen. Bado alitafu wala mara hapana. Taka kuita jina lizodari kwa nekali yashu. In the name of Jesus. Bado uruwa yakanyuma Jesus for a long time. Bade wanu wanomuda. Sasa watu wengine wanacho bado wanarukuda. Sasa kude wakala mtu zote akude. Ende uli ready to watch my steps again. I want that so wanarukuda. Watu mnakawea katanda 50 wakaleka mtu wote ndo Ahmed. But zote upa foundation. Tinena bali ready to support the downfall yako. Lesi makaisa karibu ndio akatauti ndo Ahmed. Alright. Numuanga mtu asoni masito matara ngao ya akaweka nubuda. Anga ni minutes zake. Ziku maintain na mtu wake. Shika tena kama kuna ruti mali yako macha hapana. Asitini watina. In the name of Jesus. So I can make a difference for beautiful gate with Jesus. Baka shaiba Yesu, chilita beauty gate with Mungu. Baka shaiba Yesu, chilukuna kitanizo wadaro apati merit yake. Baka shaiba Yesu, chilukuna kitanizo mwenda mbasa, pati kushandi wachachu. So I guarantee you, you're beautiful. Let's see beautiful. Nebuda kukuti image. Chileta mtaani beautiful. No shai hopa. Wanu wasati wapa mwari. Anga watu umwe mwari. Dia itanga mtuura mariasho. Mwari wetu zo wanayasara. Racho walifanya umita mtaafambe. No shai hopa washo. Barune tena anga parizi mwara asikani. Bururu na usikani na kanaka. I'm saying about success. Success is taking the discipline of suffering. So I told him that I'm Jimano, the Jim one instructor, why goes without Jimano.
abana zvaonoita ukakusumudza kwavadzonda ngosere zviona mangwana tozona wese anojiva kumba pane change chinoitika ufanira kuenda kune munhu anokuomesera kuti akatokumaka zvataitwa nematicha yakuchikoro vaitaura kuti ticha yakaoma uye haaitewo Jesu mugetsemani akaticha vanhu prayer 3 times aienda kwaari mukainamati ticha Jesu ritafu akasina kuita prayer yayo kuzochenga kuti mimi maufa akaona kusunamata odzoka kuti munamata 3 times preaching about prayer mugetsemani ndoko wazoya dzimwe chechi dzinotaiwa kuti wari kunamatira upenyu Jesu aripo aitimuka unamati apa unashuwa kuti aripo onzimbomira urikakana kutya kuti koma kune rutsirwa kukwadzwa mugadheni regetsemani vari kunzi mukai munamata vari kutoitirwa hwavo upenyu kuti Jesu ari kuziva destiny yake sakuona kuti pakauya vanhu vachida kubata Jesu asi Jesu akatiza wakatiza usikuda kubatwa vanhu vainga Jesu vati parutiza James naThomas havasiwo vari kutsvaga nenyaya yekuti havadi kupinda muprayer vachamhanya nyaya isiri dzavo dai Mwari atibatsira ravakada una pari kusvitsa rausingade mori testa ona saka mishonga inopiwa vana vadiki kana varwara inotapira muzhinji yacho idakuzvana nachireka vakamaka madhara mishonga yese vana vanobikisa nehani vanoisa chokoleti wambono mishonga yavanhu vane chikosoro itirwapfana vamwe vangu vakarwara nechikosoro vakapiwa mishonga ndainetera kukosoro kuti ndimoyo ndaizwa ndikuruzi muzvinonaka vamwe vapiwa soro yekutisana kuti mupere kosorinaka vanohwai vana vabika havakoshese utano vanoda kunakidzwa so tinoita kuti mishonga yavanhu vakuru ivave vakuzikanwa vakuziva kuti kuva vakuna basa kufanira kupora kana wamachuwa zvinovava zvivave anozati mhiripiri inonaka choita runadye mhiripiri inonaka vanotoshandisa mwari kuti inovava nokunaka kwacho kune vasingatogona kuti vapasina mhiripiri aminopanya vari meremo vokuti nditidaka mhiripiri why inonaka but kunaka kwayo manje kuvava saka vana vadiki mhiripiri inovava kuvanhu vakuru inonaka inototengwa munhu atobudisa mari inotenga chiri nekuvava kwaise kuya inototengwa ende kagaba kechiri kaongeso kanyari kashuka nekuvava kwese why because there is a level when you mature zvinonzi zviri painful it becomes your lifestyle kana maziva zvokwadi chakusunungurai mukasaziva zvokwadi nhema dzinokusungurirai murume uyu akanyimwa mari yacho ndobva upenyu hwake hwachinja chakatanga ivhangeri raakamaka chakapedzisira ivhangeri raanoshumira zvimwe zvizhinji zvaunochemera hausi kuzosangana nazvo nokuda kwekuti zvaunofarira ndozvawakakugamuchira ukati zvandichifarire siyanai nazvo ndopasvika upenyu hwako nhasi wakaisirwa mari mundiro ukashayiwa Kristu wakaisirwa chaunofevha chawakagarira rawakamaka ukati handidi kurinzwa ndera akanzi mari hapana akafamba zviri nani kuudzwa zvandisingade life yochinja than kuudzwa zvandinoda ndofanira kadaro izvo zvimatichanga asingandinovi ndakatoamaka izvo zvakandikuwadza because future inoova I remember one day ndaenda muchiwestgate so nefamily yangu ndakapaka mota shamwana wangu ndakafunda naye tateka runini nikeri kwechikoro ndokubva uya akapaka motikari yaka ndikaudza anga ane mota yakanakisa kwazvo ndikaudza vana vangu so ndikati titori pasame desk class newewo vana ndokubva vatarisaka mota kedu nemota yemunhu wacho ndokubati sure headed kuza kutopa kunyekwa kati mubvunzeka ndokubva akataura kuti same desk ndakazoona kuti aiwa ndiri kunatadza kutsanangura kana mwana successful nyangwe tati pasame desk nokuti ndakadzidza naye unoti uyu aidzidza pandaitamba nezamari zangu sika anotitenewepo
Azautambi. Showing over the time. Teenage attack bonus in school. Same church. Umano tamba kumpuna. Kama testimony akaanza shukuru sana na Facebook. Unazoma hicho it is. Anataka comment section ile ya. So atinotiwaraidza manje. Matapona. Kwa wafunga mwasha manje. Aiwa anotiwaraidza mwasha. Kuti kutovarei ngofunge. Bali kupona wavo wari kutanda. Hapo mwaitoka kuti zonakidza manje. Icho isi akatsvaga entertainment side. Akashaiwa the empowerment side. Zvichokwadi kuti chechi kunonakidza asi kunofanirwa kupona munhu nekudzirirwa munhu. Chechi ikangonakidza chete upenyu husingachinje tipataiti tiri kungokandirana mari mundiro takuda chinotransforma life. Tafara tatamba mwari uvanudza upenyu hwedu. I'm sure I'm done. So munamato wangu ndewekuti Mwari ndipeiwo maturity kukura ndokuita tikugamuchire zvausingafana kugamuchira. Kana wakura unogamuchira. Mbuya vangu vaiti kana vakaenda kuchipatara vaishuvira chati muzukuru bheta tikanopiwa majekiseni. Vaiti kupiwa kwete kubaiwa. Iti anoziva munhu anobaiwa injection. Ndo vaiti bheta tikanopiwa majekiseni. Unoti vamachwa zvekuti alichabaya kwavari kunongorapa chete. Ini ndinoona two sides kubaya. Zvekuti ndainzi kwanza kutobaiwa waitry by all means kutisa. Because handizive value yemushonga. Ndinongoziva marwadziro etsono. Focus yako ngaive pachinhu chine value. Uda unohodha iwewe. Chiita marketing strategy bvunza zvinofamba sei. Chaunongobvunza chinhu wani pabhodha mari sepolisi rise. Akaoma go profit. Dai Mwari atiwanira nyasha. Amen. Kufungira ndakada ndorangandisvitsa paupenyu hwandisingadi. Asi ndinogona kuita kuti upenyu hwako kunakidze. Raunofarira rinogona kukukuvadza. Ngatimugendera mati. Munamato wako newangu masikatano ndewekuti Mwari move me from begging. Ndibvisei mukupema. Ndive munhu unoitawo zvinhu zvake muupenyu. Ndibvisei mukutakurwa. Ndigonawo kuzvifambira ndega. But stage iyo haisvikiki kana usina kugamuchira. Rinorwadza, rinochinja upenyu hwako. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Chirema chamakasimudza pa beautiful days. Upenyu hwedu ngausuke Mwari. Taleta kuramba takagara pa one place. Taleta kuita upenyu hwokukotakurwa nevanhu. Tiwanireiwo nyasha Baba. Tipeiwo makumbo netsoka nesimba rekuti tifambe tibate zvinhu zvinoendeka upenyu huvandudzike. Takupai mbiri nokukutendai. Imi kana matuma shoko renyu haridzokere kwamuri risina chamaritumira. Mbiri yese nerikudzoriwe kwamuri muzita raJesu. Amen. God bless you. Tikari pasi mazviri.